fadzai maire upindira uya uvatokonya vakomana vaya. Vakomana vanozviti aiwa tiri democratic, vakomana vanozviti aiwa we don't violate my human rights evanhu. Panapa auya achivabvunza equation yavanoona kuti aiwa vanongosara vakangobata zvavo makotsi avo. Ndisanamira mashoko anotagona maere ataona kuti aiwa now United Nations Summit aya achizokura moto. Don't subscribe or like or turn on the bell icon. Anoposta this picture ramuri kuona here the panel meeting yemu United Nations. Anoenyera achiti, do we have a clear foreign policy? What is it? What was our message to the world at the UN General Assembly? Does anybody know? Kana kuti iri ngori Gundamusaira chiro zvazvaita ari vachibvunza vakomana ava the ruling party kuti aiwa our message for the United Nations Summit yamuziva kuti aiwa ndoinoenderana aiwa nema issues to do nevanhu macitizens emuAfrica maAfrican countries kuti aiwa munoya muchidebata muchiisa maviews enyu, nhau dzeunino, nhau dzemahuman rights zvamunoda zviitwe munyika dzenyu. Ani vachivabvunza achivati aiwa what was our message to our world at the UN General Assembly. Tona vanhu vanopindura nekushamisika kwomubvunzo uyu. Vamwe vanopinda vachiti Gundamusairo is the term. Chero zvazvaita so long tiri muchairman manyama. Mwani achiti mbavha idzi kungotsvaka kunobiwa badzi. Mwani achiti the message is delivered by the scarf I suppose. Mwani achiti so long life. Mwani opindura chiti I might not have a Jew but surely is not about tarnishing the country. Mwani achiti tiri pama1. Mwani opindura wachiti you can say it my sister. Gundamusaira is the thing. Panapa tikunoti vanhu vari vachikomplena vachiti aiwa maleaders akaita sei asinganouyi ndo kunoenda vamwe kwavanorodzewa vanopiwa maideas vachinoona kuti aiwa nyika dzavo how best can they rule macitizens, how best can they lead macitizens avo kuti aiwa vanhu vanyatso kuenjoya the leadership. Rodza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.